Besides, foot in the bus, I've already seen a good indeed in Mumba. Scavacazo, the Capambana portion and snow at a basero. Vanukuno scavach in the popotras and gaiters. Name one uncle, say, Garampe to money and us on this. You want on your zoti in Ninin, deny my Mamma Cochel, but you don't want to did him. Mamma Ocoacazot in the good two more Garambaca, Vanguano to scavachuro, Chimania window of my tax shop, one uncle zot. Ah, Mamaka. Sekutaura kwa ndru kuitani nangu andisi kukwanisa. Besides, futi ndasirwa vana Mumba. Sika kutindiso siya vana varivega manje. Ah, mama ndu unangu shichite shoshu. Sorry, eni. Ndruku zinzuwa shu orkute oranitai. Sekutu wasirwa vana ni kutu nebasara orkuitaka. Unozozo kwa uchita waba kuma tax shop. Enda uno manya uno ntengela shusha ndruku dozo kwa chizopeza basara kuma nangu. Oh. Mama utara choka diga, mimi zangu andisi kukwanisa kuenda. Madi mangu chaka zanyunga munuwe kutuma, inina andisi kukwanisa. Netaika, ukadaku nditi na miembe ya oru kitei, tinokuri kitei, inina andisi yomina anokoma nonzo wakana atuma na wanu wakuru. Kurubiza utara mariu yende oru kutakisho kuno nchengira cooking way, standa kuri kitei zosu, utaku onelewa. Mwana mdiki dika kaita se onoramba kutuma na wanu wakuru kutuwa kaita se. Ma statement akua wandi za manji, bloku pagura izo so, kurubiza utara mariu manyo kuenda matakisho, ukanonoka. Ukanonoka nisa ino yao chindu wona. Kurumiza utula mari yangu. Mga shakatu mwane. Uyu. Uyu. Uyu ano kwa mastere kuyu. Maje tinopeze rani. Oh. Upo otengane mechi sineke ndi rubangu magetano kona kuyu. Kuzi nisiku. I'm going to go to the house. Nezera lakeri yari ya mkamusiaka, haka dara mzobu mgoni. Anto damuna matocha yu. Nezai ari very rude. Ayi, mwana wewe ya kaoma. Oo, ndimi mamutuma nae. Eee. Asika nae maishinurai. Kwa mimi mamchatumu wa mwana wangu musina kunduza sei. Nekuti nini damsira limebasa, rikuta iti. Arisa tila iti kwa nanasi. Ofichi tarisa ipane time. Time za famba, asata tzuka nanasi. Kwa mimi nda hizo huuza ikuti ndimuanda nchida kutuma. Oh. Ini nda nchida kutuma netai. Ndoseka nda huuza ii. Oh, ndoseka vana wenyu wari ruduka. Ndimu nofurila vana wenyu kutuba ite stabon. Nekuti mno ozo watu basa tumwena na amai wasiri wako. Ndijoka. Ndimu nofurila vana kutuba ite unu waka ipa nditika. Shaka ipa shwa mno ite ini. Ay, nini kukutora icho walika. Ina ndidi kutuma wana wango tumwa msina kana kumpondi huuza. Nekuti ndine basara ndine ngeda msira. Mungo mtuma msina kumtauri. Madi kumpondi huuza kuti. Ndukuda kutuma mwana wei, ndukuza kuti zili raiti nga hende ya hake kana kutuorekezi. Muno dari rei na imi. Haa, ndezo enyishu. Manje ni neta ini ndi noto mtuma. Nda isu steto tumu otiru wanawadiki na nama iwa siri bedu. Saka nyango mga putika, nyango mga di. Neta ini ndi noto mtuma nda mwana umra ini munu. Taka mwana karika mwana katiki kushika pazirara hari izo. Saka noto mtuma baiginya. Yeah! Mama imi, so mwana ita zwa kashata stereki. Yuko zinezi ndanzu, wana kutukwa na baba wake uko. Varu mwana ndifunza, utukwa mwana wangu harikupi. Nda kuita mge ini ndi ni benzi manji. Imi mburi imi mamutuma mchinkwa nyarara msina kunduza. Ah, tukwai, nemo magara mgaripasi muri dwa chatu. Nema garamne unu wenyu wakaipu.
makuda kuti ndinenedzera pamhosva dzisiri dzedu. Tukwai. Ah, zvakaoma chokwadi. Ah. Hey. Pindaika. I'm going to go to the house. Sakaisa zvodoku mutoro kuti tiende naye kuchipatara but haa zvazvabatsire chinhu nekuti anga tova chando kudhara. Saka pazongoyo umwe munhu akati ah mwana uyu ndoziva paanogara mai vacho. Tikati ndepapi vatiti ah mukafamba makadai so pamba pakadai pakadai pataiya pamba penyu apa ndipatasvika zvinzi hamuo. Saka tauya panapa. Mufunga zvenyu vakomana ka handisiri ini ndatuma netsa inini ndiamai vavava. I don't know what I'm saying. Zvisinei hazvo zvaitika zvinenge zvaitika mudikani nguva ndeyamwari zvonzi iko. Nguva ndeyamwari kudii? Muri kutaura rafa pamawiraisa mwana wangu imi mama imimi. Muri kutaura rafa ndichinga manje ndina ndisi kuda kutaura nemi zvakawanda mai imimi. Mwana uyu ndiri kumusiya pano, ndiri kumusiya mumaoko menyu. Imimi ndiri muchaziva zvokuita naye, ini hapana kwandinoenda naye. Sarai naye mwana uyu. Kwe munogoti muda kumusira mumaoko mangu ndinomudii iye netsai mutoro. Ndine kugamana netsa here? Mune muchimusiya panapa kuti ndepaani wake. Do you recall it? I'm a chicken, I'm a chicken.